President Mnangagwa, take my advice. I'm giving you this advice nemumhepo. Advice atavataurira takavharirana mudzimba. Asi chandipasungudzo kuti ndikutaurire pavanhu idzi. Ndechekuti vanondivharidzira vanhu venyu ava. Handisviki pamuri panonzi hapasvikwi. Although zvenyimi muchitaura kuti you are a listening president. Yes, you might be listening, but you may not listen to people who in the pundu vakaita sesuwo isisu. Kulient TV. Atibatike zvechopu. Former Kulient, I was so impressed when you put on air my sentiments last time and you put a heading to say the next president. Yeah, I just wanted to say to you, it might have some disturbing effects on other people who may be greedy for the same title. But in any case, my intention is in saying that what I said last time was not to become president as such, but to indicate that I can be a better president. For now, so today, let me come up with another discussion with another heading. I'm trying to reach out to the powers that be. The first thing that I want, especially President Mnangagwa, to know is this one. I want to tell him to be careful about people vanogona kuvasvairira kuita sokuti vaite zviya zvokuumba mazamo vanhu vaifudza ng'ombe kudhara vaiumba mazamo amavhu wobva vati indoramai vako kana uri mukuruputsa tione. Handiti mazvona vanhu vaizotanga kurwa vachirwira pasina vachirwisaniswa navanhu vanonzi vana mheso amukono. Saka president ngavangwarire president Mnangagwa kuti vanogona kurwisaniswa navamwe vavo vanoshanda navo ava vachirwisaniswa navanhu vanongokomenda zvavanoda nokuti mazuva ano vanhu vese vangotaurawo zvavanoda pamhepo. But let me tell him zviri very clear and loud. Nyika yedu yatoparara nokuda kwevanhu vakaita atingati churches and not the church. I hope I'm understood here. Kuna anonzi churches vanhu vane chishuwiro chokuvawo vanhu vatungamiri vamakereke. Nyangwe zvazvo tichifamba hedu nomusango tichitevera vanhu ivavo. Kozoita the church, the correct church iripo hairwisanisi vanhu. Haitauri zvokurwisana, haitauri zvokutukana, inotaura zvokuvakana. Saizvozvi ndakuda kutaura zvokuvakana panapa. And kana muchitaura zvokuvakana hamuvanzirani. Here is a message for my dear President Mnangagwa. I want the nation to listen to this example. Kana uri baba vabva zera, vezera rangu rinei. Ndebvu dzachena kuti chuchu, musoro wachena kuti chuchu. Woonekwa uri pasabhini nenyika uchitamba nefambi. Dzimwe nguva wakatorereka musoro wako wakatsamhira pamazamo efambi uchitamba nawo marekodzi anotaura zvinyadzi. Nyika inoti kudii newe? That's my question, first question. Nyika inoti uri fambi. Vana vako navakwasha vakaona zvichiitika izvozvo hakuna kana wani anozombokutrustazve paupenyu hwake kuti ati kana aita nyaya yake kumba kwake nomukadzi wake ati handeti nokugadzirwa nababa nokuti ubaba hwabva pamunhu nokuda kwamaitire namatambire ababa. I hope I'm understood here clearly. So what am I saying? President Mnangagwa, take my advice. I'm giving you this advice nemumhepo. Advice atavataurira takavharirana mudzimba. Asi chandipasungudzo kuti ndikutaurire pavanhu idzi ndechekuti vanondivharidzira vanhu venyu ava. Handisviki pamuri panonzi hapasvikwi. Although zvenyimi muchitaura kuti you are a listening president. Yes, you might be listening, but you may not listen to people who in the pundu vakaita sesuwo isisu. Tiri kure nemi. Asi hano mazano angu. Mukaita mutambire wokutamba nembavha dziri padhuze nemi. Mbavha yakakonvictiwa. Example 1. Youyo unonzi Chivayo. Chivayo is not a person wokutamba naye. Mukatamba naChivayo, nyika yese chiziva kuti muconvicti. Wakatomboconvictiwa nenyaya dzamafraud nezvimwe zvakadaro. Motamba naChivayo to the extent kuti apa pamuri unoti ndakazibata kuti hatiradira nyika yese. Woyo bata makomo emari kudzidza hana
basa rinonzi herino kwaro haana kana kambani. Nyika ine vanhu vakadzidza, vana chiremba, magweta ariko munyika muno akawanda akaita semi, munoti muri gweta kaimi president. Vanhu ivavo vanhu vakadzidza kuti vanofanira kuti vawane a fair share of the national cake. They are not getting it. Rakuwanikwa naNhati Vhayo keki riya. Saka vanhu vese vangafara here kuona munhu asina kutamburira kuwana chinhu ainacho, ivo vakatamburira kuchiwana havana. Hamoni vere zvichiita kuti matechnocrats navanhu vakafunda vapuwe mari maringe nemadzidziro avakaita, kwete kufananidza vanhu vese tasenonzi same age boys saMatemba. Munoona imimi makati makagara pamuri ipapo imimi zvichiita here kuti dokta unokora mari yemunhu anokoropa flow? Zvinoita here munyika ino inonzi Zimbabwe inei? Mukorokoza wana mari akatowanda kudarika dokta. Dokta anokusona idumbu kana mabvarurwa nebvuti. Anokorokoza kungondodhiga muvhu. Vachiuraya nyika semaurayirwa aitwa nyika inoi. Angova makomba ogati mwedzimba dziri kuwira. Nyaya inonzi conservation, it's a very sensitive issue. Yokuti nyika iyo ndiyo ichazogara nevana vedu. Zvino kana maboo oga yabvorwa zvinozofamba sei kuna president? Handisi kuti inini chikorokoza chakashataba. Ndikuti chikorokoza chakanaka chichiitwa nenzira yakanaka inokontrolewa neMinistry of Mines sezvinoita madhumeni achigadzira vanhu mudzimba umo nokurima kuminda yavo. It's a good thing to do. But kana chaitwa mvenge ngoti pawachera achisiri chakanaka chinoparadza nyika. Munozoona mercury heavy metals isakaenda kuchikoro guys. Heavy metal ikamedzwa nomunhu anofira ipapo. Saka nyika yese yapera kusvibiswa necyanide, mercury nemamwe maacids anogadzisa gold aya. Makorokoza angozvipo kuitsveta nokuti by their nature they are not learned. They don't know how to handle acids. They don't know how to handle heavy metals. They have no licenses, but they are using heavy metals. Iyo ya inonzi cyanide inongoshandiswa willy-nilly in the country. Mozona komana vakatasana kamba kwevaya. Vobuda vachitaura panyika kuti aiwa munourawa mese mukamwa mvura yekuZimbabwe. Toti vakashata. Zviro kwazvo vana ivavo vane vachitaura chokwadi, asi tete matauriro avo oga ndo angadaro ari wrong hawo kuti vanotasa vanotuka baba. Ini handisi kukutukai panapa. Ndiri kuda kuudzai zvandada kuudzai kana dai tiri muimba hwandakagarirana. Zvino handikusvikiri. Bvisai mbavha padhuze nemi zvachose kuti dzibve padhuze nemi. Mbavha idzi ndidzo dzichakukoromorai mbavha idzi. Idzo mbavha dzacho hadzitani kunyengereka futi. Ndio dzodonyengereka dzichida kuplota kuita zvinhu zvisizvo pamusoro penyu. Hazvisi correct. Isu hatitenderi vanhu vanopandukira mutungamiri wenyika. Hatizvitendi. Hatizvidi. Hazvina kunaka. Baba ndibaba. Ndosaka last time yangu iya ndakataura ndikatwa navanhu stereki pamhepo apa. Vachiti mudhara futi wokumaninga mavarakashi. Vanhu vanokupai mazita okuti varakasi, musavasekerera zvachose, vanoda kuwisai. Zita rokuti murakasi rinomborevei? Muurai, ndo zvamunoda here? Zita rokuti munorida here president? Don't laugh at people vanokupai mazita asiri correct. Ane dzambwa mazita akadaro, haasi mazita okusekerera. Mune mtu ungati vanokusapotai, havasi vatokuondomorai vanhu ivavo. Monzi murakasi wezve, munhu wakaenda kuhondo kundorwira nyika kuti agoita munhu anonunura vanhu vagare zvakanaka. Kugara zvakanaka kwapapi kana vana vese vadzingwa mabasa, hakuna mabasa, nyika yese haina mabasa. Vagare zvakanaka here vanhu? Vana Geza kana votaura, handiti? I support him in so far as he says, Geza kana achiti vana mabasa, toda kuti tiite kuti vana vawane mupei dzakanaka. I support Geza. I support even Chamisa. I support him. I want you to know it. I am at liberty to discuss this with you face to face. Ndichikuvakai kwete kukuondomorai president. Muri hama yangu imi. Ndichitaura kudai mungadaro musingandizivi, but muchazondiziva. Ndiri hama yenyu ini. Ndiri sekuru venyu ini. Ndiri murozvi ini, mai venyu murozvi. Saka ndiri sekuru, muchida musingadi.
basa ramai nderokuvaka mwana wavo. Zvino vanhu vanondiramidza kusvika pamwana wangu kuti ndinatse kutaura naye mashoko andingada kumuudza zvimwe zviri secret. Ndakakundabvira kuisa maaudio especially through even mwana wenyu uyu tonga iyu une audio yangu inakoti ndoda kutaura nemi masecurity issues nemi. Handina mukana izvozvizvi. Instead of supporting you completely, ndakutotenda kutoti vanhu ava vanenge vari right ava. Vanenge vari right. Why? Ndiri hama yenyu ndoda kusvika pamuri nitaure nemi ndichivakana nemi sehama yenyu. Ndiri kurambidzwa. Vakomana ava vanoziva kuti ndikangosvika pamuri zuva iroro mondipa basa handidzokeri kumba. Nokuti ndine mazano akanaka. Ini dai maida kunditeerera President. This is me telling you. Siyai chigaro ichi siyai pamaita pakwana. Musareka kana kuti kupeswa 2030. Siyai makasanda President wangu. Chisiyai mazana vanobva kuna mai venyu. Vanhu vanoda kupadza mari idzo dzenhema achita sekudai vanokuvaka vachiti muri right pane pasiri correct. Hazvisi correct kuti mutambe muri padhuze nembavha yakamboitwa convicted. Hazvisi correct. Vanhu vese vanobva vatofunga kuti napresident wacho ndo zvavari. Yeti dzimwe nguva hamuna kudaro. Mukaona mbavha yanzi yabata mazimari akawanda. Kudhara wani Smith atiko Smith chaiye wanzi ukaona mari isina tsanangudzo yaida kurondwa kuti wakaiwa nepi kana usina kugona kutsanangura yotorwa. Chivhayo wakaiwana kupiko. Ininika for now I'm supporting uyu. I support Geza not in everything. In so far as saying chizororai. Handisapoti kuti mubviswa nechichimbaba handisapoti. Asi ndiri kuti chizororai President. Penyu pakwana. Makarwa pakakwana. Makarwa kurwa kwakanaka. Chibvai mumbozorora henyu. In peace makanakirwa nokunakirwa noupenyu. Mukaramba vachiti vanharo dzekudai zvoda kuzotoafekta nesu hama dzenyu navana venyu vachaafektwa vanhu vovaronda vachidzinganisa kuti hazvisi correct zvachose. Hazvina kunaka President. Vana venyu tinovada. Ini tinokudai. Mukadzi wenyu tinomuda. Basa ramakaita rakanaka. Chimbobvai muzorore regai vana vadiki vatonge. Vakata ivo vana Chiwenga uyu naChamisa uyu na uyu wakagara taura ake pachena kuti haadi kutonga uyu. Akachimbobvaiwo muzorore 2030 kwakure baba. Icho kwadiwo kuti ndikatarisa marodzi baba ane makomba haashandi makomba akadaro. Muri muzukuru asini panapa ndokuti baba nokuti muri president wenyika. Inzwaira iro inobva kuvamwe venyu. Machechi anoparidza nemachiti muri right. Achinyepa mutama nembavha. Iwawo machechi haasi correct zvachose. Handiti. Tiri kutaura kuti ikonomi yaparara President. Yaparara. Kana musingazvionewo mega, moda kuzotadzwa nani? Handiti. Corruption yanyanya. Kwese kumapurisa kuti vanhu vadarike paroad block vanongobhadhara mari pamwe pandambofamba napo nhasi ndikaoneka bridge richicherwa bridge chari kucherwa nemakorokota achida mari. Mapurisa ari paroad block padhuze pasina kana 40 meters from where the police officers were. Vanhu vachitodhiga nezvitochi pahuma vachidhiga pabridge. Bridge racho rakatowira hapasina bridge. Vachidhiga marodhi apera kudhirikira marodhi chaiwo. Kudirikira mukati kuita mwena. President. Chibvai muzorore. Pasina nokutukai zvokutuka baba zvinoera baba havatukwi. Zvino chinoitika ndechekuti baba kana vaita mhosva dzavo baba. Toti ndi baba vari mumba. Vabata chimwana chavo vobva vachita mukadzi chobva chabata mimba. Nyato ichitongwa vanotonga kune vane hasha. Hazvaditi. Isu hatikurudziri vana kuti vaite hasha pakadaro. Tinoda kuti nyaya itongwe mutserendende wokutongwa kwenyaya. Asi baba vachingoudza chokwadi chavo kuti mhosva dzenyu ndedzidzi.
president kana corruption yakoniwa kugadzirwa, masalari avanhu vanosevenza mumahurumende akoniwa kugadzirwa, kureva kuti mutoro uyu watokuremerai. Avo vari kuti topa vanhu 1500 kana muchigona chikwidza ikaisvike ipapo tione kuti baba vanotida handiti ini ndaida kutokudza izvozvo handina kuwana mukana. Ndakabatwa ini ndikagara paconcentration camp yepaDick Lane inini, ndikagara imomo mukembi. Maguard force aivapo pamakore kana muchiyeuka president pamakadhura matenge pamachipisa padhuze nekwaDick Lane. Imi mukamavhura mukazondia kwarani mukandofura aya matenga aya. President, I was there in that concentration camp. I never received no send up to today. I'm a war veteran in Patango in my own right. But nokuda kokara kwa vanhu ndinosundirwa kure, handina kana mbozofa ndakasvika padhuze ende handina kana chandiri kuwanana nhasi. Honde yapera makandisa kuzvikoro ndikazona Mugabe nemi ndimaiva mapresident ndimaiva mavice tototi makandisa as your team makandisa kuzvikoro ini ndikaiswa nehurumende zvandofa kutenda nhasi ndinotenda. Asi kana chikoro icho chisina basa izvozvi handina kana lendi vamwakapuwa lendi. Economy inongoti munhu wangosumudza chigunwa kuti chinza maitire mumwe wobvusumudza chibhakira kuti pamberi ZANU-PF wotopuwa zvinhu wakaenda kuchikoro kwazvo haana chini. That economy is dead. Economy inoti a politician must have more money than a technocrat doctor anosona ronda ravhiwa achiraramisa munhu achibvisa zvinhu zviri mukati kuti usare uchirarama. Wokora mari yakafanana nakuno mukorokoza anongodhiga pasi naye president achiurarika here naye toriwadha here izvozvo. Ndo zvinonzi mafailures of an economy. Ndosaka ndichitaura inini ndokudai sitereki saka nditaura izvozvi handiti. So chimwe chandingada kukudzidzisai kuti ndikupesuwedhei muchika muchii, rurimi rwedu ngarutapire pese patinotaura. Tikati munongotuma muchingowawata isi tingotonga, matauriro akaita sawawawa anotuka vamwe, haaiti kuti mudiwe navanhu. Kana munhu wanzi president, vaya vanhu vanga vari muopposition vatova kutoutevera iwewe. Chivaitira zvakanaka, chirega kuvatuka kuti munongowawata. Wowawata vanhu vakakusarudza, pakati vanhu wawata musi pano vamwe havatokusarudza. Saka chotovatukira ndechefuti. Hazvikodzeri kutuka master wako. Ndimi vanhu makataura muchiti the voice of the people is the voice of God. Voice of God yotuka vanhu here kuti munongowawata muchingohukura isi tingotonga. Kuvadadira here zvoita Chivhayo, karekta yaChivhayo iya ndo yandinoona mamuri president yambogona kugadzika iyoyeyo kuti muite munhu anoda vanhu kuti uyai vanangu chitsa munoda chitsa ndingakuitirai vese vanokudai nevasingakudii. Mabage aya nemafederazi akaenda kuvanhu moomeka shuwa kuti even vasina kuvhoterai vamawana. President, vanhu vari kunyimwa mainputs vachinzi nokuti wakavhotera CCC. That presidency yakutosetwa mumakommunity haisi correct. President anofanira kuda vanhu vese, atipa vanhu vese zvakafanana, nokuda kuti zvamutinowapa haisi mari yenyu president. Mari inokutenga mbeu, matex avanhu anokolektiwa nemarevenue anokolektiwa nenyika. Saka imari yavanhu. Kana tovasheya tozoti vamwe vowana vamwe vachinyimwa, ipapo tinota division iri serious. Pana kuti tinoita slogan yeZANU-PF pamberi nokubatana, pamberi nokubatana. Kubatana kwacho kuri papi? Kana titi vamwe vopuwa mainputs vamwe vonyimwa, ko vamwe vakaunyengera kuti vakabatana nemi vasina. How do we know? Nembavha nematsotsi anongoti woti kubatana achidaro aizvo achida zvinhu nekuseri kwedzimba achida. Tinovaona togara navo handiti. Pandakatuma ini ndikadaidza ndikaudza mwana wenyu kuti ndine something to say na president, I want to discuss security issues with him, ndinotorevesa president I stay muvanhu, ndinonzwa zvakawanda ende ndinokudai muri hama yangu president wangu. Ndati kupedza nharo dzese, may you
ask your God overnight. Munamate kuna Mwari, muchimubvunza kuti Mwari ndodini? Nokuti vanhu vakatongwa nenharo, vamwe vanofunga kuita zvisizvo. Sokutaura kunoita vana vazhinji vanongotaura, ina handikurudziri kuita zvokupandukira vanhu vanotonga, handikurudziri kutopandukira kana kudini kuita revolt kana kuita mastrike ayayaya. Kana Mwari ada tamunamata, tamuudza zviro kwazvo. Kana musina kuita act on my advice inoyi, I'm going to kneel down and tell God kuti akubvisei president wangu muchipo. Toda kuona muri healthy, maritire, muri statesman, maritire zvenyu zvakanaka. Kwete zvatakunzwa zvimakuwa zvavanhu vanotaura zvinhu izvi hazvisisiri correct president ba. Zvavakutotiparira hama dzenyu nevana venyu vese vatova munyatwa, nomudzimai zvatova munyatwa. Ngatirege zvakadaro president wangu. Ndapota hangu, ndapota ndinokudai president wangu. Nyika ino ndeyenyu chokwadi, ndeyeduwo nesu chokwadi, asi tinokudai. Kana muchinzwa Shona, inzwai Shona president. Handiti munozvinzwa? Ini sehama yenyu, handisi kuda kuti muvate musingazivi. Ndati for now I've got 3 people. Pakati pe3 ipapo ndo pandinofunga kuti pangabuda munhu angazo mhanya neZimbabwe chinda mberi. Nokuti ikonomi yatofolda. Vanhu havana mari dzavatakuora, makambani ese akavhara kuti azovhura. Zvinotodiwa kuti ikonomi ino inake, kuvhurwa kwamakambani, muchisandisa rurimi rwakanaka runotapira kuvanhu kuti vauye. VokuAmerica vauye vasaisa makambani muno. Kana vasina kuuya, it's our dog eat dog in this nation, which is what we don't want. We don't want a dog eat dog situation, no. Toda kuti musiye legacy yezvakanaka zvomunoti ichi ndakasiya ndaita, ichi ndakasiya ndaita, ichi ndakasiya ndaita. Vanhu vakachema kuti aiwa hatina kuti makatibira. Musavanyaradza. Mopinda kuti rumba topinda andawina. Ma-elections acho ma-announcerwa acho achati chaizvo. Maiva utopengera vanhu vokuzeki mini kuti anaunza zvakanaka. Handiti? Toda kuita zvinoita nyika dzokunze zvokuita sekenzi kana ndaryiwa ndomuda ndenda. Kwete ungopinda undapinda. Nyika dzese dzepasi rino dzoti aiwa hamuna kuryiwa, hamuna wina. Imongopinda chete muchinda wina. Ndo maitire iwawawawa. Kana totaura kuti toti maitire akanaka here awo okuti igame riri kutambwa mubhora. Bhora rorohwa. Handiti? Referee woridza pembe woti waruwa noruoko, ramani waruwa noruoko. Ekuti aiwa ratomwa wotomata gedhi woenda naro kupasenda bhora. Ndiwo maitire akanaka president wangu. Taida kuti mutisetere pesi yakanaka yokuti vanosara vachizotonga nyika ino. Kana ndirini, kana vari vanatsamisa, kana kuti uyu ageza uyu, kana kuti Chiwenga uyu. Tichitonga inde ndicho pakati pavo ndendiri padhuze navo vanhu ivava. Nokuti ini ndenjere dzechokwadi. Dzokuti dzinogona kutondiurayisa njere idzodzi. Ini ndenjere dzokuti ndikapinda mutimi yenyu president, nyika nhasi kana mangwana enu machingo ichiti kufara. Kwete kuita zvenhu zvinoita vanakomana vanaziyambi vanokuudza zvisizvo, vanoda kurwisanisa. Ende kurwa kuti hakuvaki nyika zvachose. Kurwa hakuvaki. Saka vamugabe vati pamberi nokubatana, nyange nemi parali dzenyu pamberi nokubatana. Pamhapapo mototi vanhu varwe ndokuti kudiriko. Hazvisizvo. Kana muri muzukuru wavarozvi zveshuwa, muri muzukuru wavarozvi, ndatotaura ngatizvisiyane nazvo izvozvo. Vokuzeka vaiti vanhu kwavo, kwete kundoita zvinhu zvenhema vachitiudza nhema ipapa. Hatidi zvakadaro, zvinokonzeresa vanhu kuita zvisizvo munyika. Hatidi zvisizvo. Vese vanotuka president ndinokuyambirai, dai tikambovanyararira gasa vatukaba. Asi pane chakashata, hatimbofi takazonyarara. Tinovataurira kana baba vakabata mwana wavo vachimubata chibharo akaita mimba, tinongoudza kuti baba makabata mwana. Handei tindoita test toona kuti ropa riri marisi renyenya. Tikaona rirawo chigaro wabva, saka vachadei pachigaro. Zvoubhinya hazvisandi. Paposhiwa. Sepapo kuti munhu wabatwa nemagold akaenda paairport. Woyo watonzi watongwa, woyo watonzi convicted, woyo wadzoka wapolisi yapeseni.
ndokuti kudiko iko kunene kudini zvinonyadzisa. Vazukuru vangu, vana venyu ngavagare pasi nemi, nehanzvadzi yenyu igare pasi nemi, nevese nomudzimai wenyu, mudzorane tiite zvinhu zvakanaka sevanhu munyika. Ndini mwana womurozvi ndataura ini, mwana wanyatsimba mutota, varezi venyika yeZimbabwe. Isu takawakazi veZimbabwe, ana nyatsimba mutota tisu. Ingaone munotaura muchiti ndini mambo womunhu mutapa, munhu mutapa. Munoti munhu mutapa, moshaisa mazita amasekuru enyu muchidaro, indazona president. Itai zvakanaka. Ndini ndataura sekuru venyini. Nyatsimba mutota. I thank you.